aizika aizotoda kubatsira zvinoda munhu anogona kubatsira chaipo chaipo uyu munhu ari kutoda rubatsiro shuwa kubuda hurwa nehonyi kuzasu kuchibereko chemukadzi kubuda hurwa nehonye dzichifamba guys zvinoumira muti zvisingapedzi nguva yenyu guys ka ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel ndichiti thank you nesapoti yamuri kupa ndine vhidhiyo yandauya nayo panapa yandiroda kusiyira muchidi muchiona yemukadzi ari kutaura kuti ari kubuda honye nehurwa kuchibereko kwake ndisingapedzi nguva yenyu guys chiti zvinzi remeka tosangana kucomment section kuti munozvionawo sei nenyaya iyi. Thank you guys, listen. Internet tichizengeya ndakarohwa nemurume wangu nguva seikoko achibva andisiya akandisiya andizadza sik so ipapa pandiku nyama dzekuzasuku ndenichibuda hurwa dzichidonha nyama idzi saka ndinokumbirawo kuti ndibetserwewo iye akaenda ndiri pamushonga handina mari yekuti ndiende kunotorora mushonga kwandandakarejestera iye akaenda kwaakaenda nemwe mukadzi kwaseke kwaakugara kwaseke koko saka ndanichikumbirawo kuti mugone kunondibatsirawo kuti ndiwanewo kuchengeta mwana wandinaye ndikutochengetwawo nevamwe gogo vakangonditorawo kuti vandichengete munhu atokurawo anotozvirwarirawo chekudya kana chekubata handina. Waane nguva yakadii ine dambudziko rechirwere chenjovhera chaukutaura ichi? Ndane gore. Ungatsanangure here nguva yamakaroorana nemagarira maamuchiita kuti vabereki vako ivo vari kupi vana vamwene vari kupi? Takatorana 2016 ndogore ratakatorana tikambogara tisina mwana tikashingirira zvazotanga gore rino iri pakatanga lockdown ndopandakatanga kuona kuti murume wangu anenge achinja asi ndaingoshingirira ndichingoti semunhu ari mumba pamwe tichagadzirisana zvichidii zvichipera vamwene vangu vari kusouth africa ndokwavakaenda iye anongori hwani womumba mavo baba vake vakashayika inini vabereki vangu vakashayika musha kwedu kukadoma. Iye murume wenyu arwari here? Anotorwara asi pamushonga akaramba kuenda asi siki ndo yaaina yaari kutongowadziwa nayo anoti ndopindwa nechando kumusana nekubuditsa hurwa hwakawandisa. Mese makamboenda kuchipatara yekuti munorapwa siki? Inini handanga ndisina kuenda kunorapwa iye ndiye akatanga kuenda kunorapwa achiti ndozvaari kuita saka ini ndasati ndanyatsozvitarisisa kuti ndozvandiri kuita asi ndaingorwadziwa pakuita weti iye achibva aenda akanorapwa saka arapwa inini ndakazosara ndezvidhisikafu iye atobuda munhu kuti ndozvandari. Saka izvozvi muri kudhubhuka hurwa kuzasi nekubuda honyi nyama dzichidonha? Une vanoda kubatsira vano kubatai panhamba dzipi? Pa 0777169791. Aiwa tinotenda hanzvadzi.